nhasi tonyatsoripeedzera timu iri shamwari tiri mapower rangers atipere pavo apa nhasi kuita kupisa sekuru macheni edu akutonyungudika aya ndozvinobhuyirawo zvinhu zvemachina kwakutorasa kao guys kwewo chinguri ndakati ndipo namba dzaping ranger ona bepa rachona ratozosvika pakuta ipapa hayo usadaro unongoda kungotivharira panze osodi ewedaita plan wakaita kudhara shamwari manje wakanyarira sodonitesei wajaira wazvifadza wega anyways ngatipedze nyaya iyi ngatirwise chimusesichi iwewe neni right saka plan yati kushandisa ndikuona chine redi chandii tongosvika pachito tachipika mabhora nje nhasi hanzi kuda nharo sezvatakaita paipai usandibate chimomira izvozvo apa one nini wandibata futi apa ina ndombodi zvekufarisirwa shamwari ziya zvekushata zvokuti unogara wakapfeka chimask everyday uchipisha kuchichaitika futi ndiwe blazi wangu chaichai ndonyatsokufarirewo simuka toni unza ruko uri wangu iwewe uri wangu thanks cyane apo takaitiswa edu but ndaifanira ndakakumaniwa watotanga kutiita nharo anodzoka futi muzaro yake chitu hausinyatsomuziya zvakanaka